The churches in Zimbabwe denounce 2030 agenda, Islam political polarization. Sanda muna mashoko ari kuonekwa panapa kunzi aiwa the 2030 agenda haisi kungorambiwa nemapolitical activist chete kana vanhu opposition kana aiwa vanhu vari against zvigananda vakaita sana VP Kosa Nochuka, asi zviri kuonekwa kunzi kunyange nemachurches panguva ino vari kuona kuti aiwa this 2030 agenda aiwa haina kunyatsa kuti tsvikiti, haina aiwa mwari mukati. Nobva subscribe like utomba pele kuti pinda panapa mune handa pamudanyora chiti a coalition of Zimbabwean Christian denominations has expressed deep concern over the nation's current socio-economic and political climate, specifically condemning the divisive, untimely and unnecessary debate around the extension of President Emmerson Mnangagwa's term of office. The Zimbabwe Heads of Christian Denominations, ZHOCD, brings together the Zimbabwe Council of Churches, ZCC, Zimbabwe Catholic Bishops Conference, ZCBC, Evangelical Fellowship of Zimbabwe, EFZ, and Union for Development of Apostolic Churches in Zimbabwe, UDA, CIZA. In a statement commemorating Independence Day, which will coincide the Easter celebrations tomorrow, 18 April, the churches articulated their worries about increasing political polarization, anxiety, and fear across the country. Ndo mashoko ari panapa tiri kuona kuti aiwa vemachechi panguva ino they are condemning the move yekuextenda power to 2030, vachiuya panapa vachimiririra aiwa sevakuru aiwa vemasangano vanolidza vanhu aiwa mukutenda nemukunamata vachiti aiwa this 2030 agenda aiwa we are going to slum it, noda kuti iri kulida to political polarization. Mbudza mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi chatiri kuona kuti aiwa vemachechi vopindirawo the fight yekustopa aiwa the 2030 agenda. Pinda kume section medu mafunguro enyu, so subscribe like chitombe bell icon.